makadini vanhu vezimbabwe tirikukumbirawo rubatsiro ndinonzi Trust Machedi. Ndino muzukuru wangu akasangana netsaona mumugodhi. Asangana netsaona kudaro takamutakura tikauya paGeneral Hospital. Tamutakura urai anonzi Taurai. Yanga iri tsaona ichi yemumugodhi yechicheremaini, anga ari mumaini. Pazvoita sei? Saka akadirikirwa ari mumugodhi imomo. Saka pari kufema musoro badzi kubve pachifuva kukwidza kudai, ndo pari kufema. Kuzasi kwesoko haatsadambuke haadini. Wakangotorwa x-ray, ma-x-ray matatu akazi parikudikanwa 3.8 kuti ajoinidzwe simbi dzijoini. Saka mari hatina kana pekutangira. Baba vake pari zvino futi vakangovata vari kurwara havafambi. Mai vacho vane makumbo havakutotsetsera kutoti vafambe, hatina pekutangira. Une tuvana tuviri pekuti vatangire izvozvizvi kuti mwana aende kuchikoro vakatogara. Saka tatiri kukumbira rubatsiro kune vanhu veZimbabwe kuti tibatsireiwo iye araramewo aone kushandira mhuri yake. Kuvanenge vachida kubatsirai vanokubatai panhamba dzipi kana kuti vanoisa mari pai? Vanoenda panhamba dzekuti 077 15 44 030. Kuchipatara vakati isusu hatina chiri rubatsiro rwetiri kubatsirai kana pasina pamakabatana. Mari yetiri kuda kuti mwana uyu abatsiridzwe parikudikanwa 3.8 kuita kuti 4,000. Simbi dzacho dzodoiswa pai? Dzode kuitwa musana, zvikuzi majoini aswere mutoilet. Musana wako wakachoka. Saka aswere mutoilet izvozvi zviri kutoshanda netambo netube ndo yaari kushandisa kuti aende kutoilet. Kutoilet chaiko chaiko aswere uri kutobatsirika neweti badzi ndo yekubudise tsvina mumuviri make. Aita hangu mhuri yeZimbabwe ndachida kuti ndibatsirewo kuti chekutanga chandinonyanya kuti murume wangu arapwe. Ndachikumbirawo mari yekuti murume wangu arapwe. Then ndozokumbirawo futi kuti seizvozvizvi akarara kudai hatina kana chikafu chekuti tingakwanisa kubatsirikawo kana kuti timupe kana kuti isusu wacho tidye mhuri nevana vatinavo. Hapana. Saka ndachikumbirawo mhuri yeZimbabwe dai vanga vatibatsirawo ndarapesawo murume wangu pamwe aitawo zvekunani akakwanisa kufamba kuti ashandewo araramise mhuri yake. Ko iye chikafu chaari kunzi anofanira kudya chakaita sei nechinyi? Chikafu chavari kukurudzirwa kudya, vari kukurudzirwa kudya mafurutsu muriwo kwari kukurudzirwa kudya mavheji kunyanya. Vakanzi munowanza waka mavheji nesadza but kwete zvekudya kunyanya kuti vagute stereki zvingorowo nomawo nekuti munhu asiri kuende kutoilet. Asi ari kuratidzika sei kubva zvabuda muchipatara? Zviri kuita nani here kana kuti imi muchionawo sei? Hapana izvozvi zviri kutorara akakurara asi kutorara panokurwadziwa. Ngozi muchipatara akutombori nani kuti taibatsirwawo nekuti vaimbomuisawo madhiripi kunyaradza peini chii. Manje izvozvi tingori maeguma. Hapana.